dama rakanaka yomuvhangeri yakanyorwa naRuka Musande. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa40. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa40. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa40. Ipapo vaSadhusei vakauya voti, Hakuna chinonzi rumuko, kumuka kwavashakabvu. Vakauya kwaari vakamubvunza vachiti, Mudzidzisi, Mozisi akasiya atinyorera kuti kana mukoma wemunhu akafa akasiya mukadzi asina asina vana munun'una wake angamutora mukadzi iyeyo obereka vana naye. Zvino kwaiva nemamwe varume vanomwe. Mukomana wavo akawana mukadzi, asi mukoma uyo akafa asina mwana. Wechipiri akadaro, wechitatu akamutorawozve saizvozvo. Vose vari vanomwe vakazofa vachingosiya mukadzi uyo asina vana. Pashure pashure mukadzi uya ndokuzofawo. Ko zvino pakumuka kwavakafa mukadzi uyu achava waniko? Nokuti vose varume vakamuwana akaita mukadzi wavo. Yesu akati kwavari, varume navakadzi vamakore ano vanowana vanowanana zvavo vachiwanikwa, asi vaya vanenge vamutswa muvafi havachazogara panguva iyoyo, havachazowanikana kuzowanikwazve, kwete, nokuti vanenge vasingazofi, vanenge vangofanana nevatumwa vaMwari vasingafi, uye vanenge vava vana vaMwari nokuti vanenge vamutswa muvafi. Asi kana zviri zvokuti vakafa vanomuka, kunyange naiye Mozisi akatozvireva wani paya pamashoko regwenzi riya paanoti, Tenzi ndiye Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaki, Mwari waJakobo. Apa Ndopanoperera kuverengwa kwedama rakanaka raKristu ranhasi. Rumbidzwai imi Kristu. Hama dzinodiwa muna Kristu, nhasi taunganira kuzoti tizoita unveiling of the tomb nechirungu. Handiti ka unveiling of the tombstones nokuti makuva acho akawanda. Nechi nechirungu. Nechishona vanhu vemuno mekwaChurumhanzu vanowanzondikumbira vachiti baba tinokumbirawo muhotitirawo misa yechi yedombo handiti misa yedini ehe kwete yemakuva aa misa yedombo handiti ndo matauriro avanoita asi tikatarira unveiling of the tomb kana kuti izvo e, misa yacho nedombo hachisi chivanhu handiti hachisi chi ehe vanhuwo vakafambawo vakaendawo kueurope uko vakaonawo tsika dzakanaka vanhu vachigadzirawo makuva ani makuva avo vakakopawo samu iyoyo ndobva vauyawo vakati ah ini pandichaendawo kumusha makuva ana mbuya ayaya ndoda kunoagadzirawo adai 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 haagadzigwi mune zvakafanana mamwe anongounganidzwa matombo ongodaro ogadzigwa handiti mamwewo anovakirigwawo oiswawo zvistaira staira stairawo zvakadini zvakasiyana siyana hachisi chivanhu Saka vana sekuru vamwe vanopenga kuti e vavaka makuva andisingazivi. Aiwa, hachisi chivanhu. Hakuna chivanhu. Vaivaka paguva eh mungangovaripisa nokuti izvo vapinda muvhu renyu. Nokuti musha wenyu ka. Saka imi ndimi munoziva zvamunoda kuti musha menyu muitiwe. Asi hachisi chivanhu. Bottom line ndeyekuti hachisi chivanhu. Eh. Itsikawo dzakanaka dzakaonekwawo vamwe vachidii. Ona pane rimwe guva apo ndoranirwa rine zimuti rakura iro. Yes, zvinoreva kuti vave nemakore vainda, handiti? Vave nemakore vainda kudaro, isu takuvaratidza kuti mbuya hamuna kufa mukadii. Muchirungu vanoti out of sight, not out of mind. Out of sight, not out of mind, zvichireva kuti havachipo, asi tichiri kuvarangarira. Makomborero makuru avaonoonekwa kuzvizukuru zvezvizukuru zvakazova zvezvizukuru zvakazonototiratidza kuti kwakaendiwa kare, kwete nhasi. Mheno ikokoko kwakaindiwa, asi nanhasi hameno pepero yamakore mangani, 50 chakuti, 40 chakuti, 47 years, tichiri kungorangarira kuti mbuya hamuna kufa mukadii. But isu sevanhu vemachurumhanzu vakaranga tinofanirwa kuzvihwisisa, handiti? Ndinogara ndichiudza vanhu kuti shoko raMwari parakauya kwatiri, harina kungouya vanhu vasina chavanotendera, vanhu vasina zviri mavari. Shoko raMwari rakauya kuvanhu, vanhu vachitendera chivanhu chavo, vachiziva kuti chivanhu chavo chinovabatsira zvakati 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 zvakati. Ndobva munokuona munhu ungotewa woti kuti mwana chaomba chadaiwo, chaomba chadaiwo, kuti chamedza shumba chadidiko chimwana ichi. Ini ndakambodzango kwahama uko kaya, ha baba, mwana ichi chimbotaura nacho, hameno zvachiri kuita. Ndobva ndaenda ndikati, koiwa hawendi kuchikoro? Zvikanzi, wakamboona mbuya nasekuru vanoenda kuchikoro?" Tikati, "Ah, chakamusutsa ndo chakadii chakamugara, chakamugara ndo chakadii chakamusutsa." Ee, tinogona kuzviramba sevanhu vanenge vangosanganawo nezvinhu zvavanenge vangosanganawo nazvo, vachidawo, vachidiwo havo, vachidiwo, handiti ka? Vachiudzwa kuti, "He, ngirozi yako yadai, ngirozi yako yadai." Ini ndogara rangoudza vanhu, musarasa tsika dzenyu dzakadini, dzakanaka. Tsika dzenyu dzakanaka dzechivanhu musadii rashai, dzakadii. Kana muchiti batowo nokunditonga ipapo, handei kwenyu, handingarambigwi kuti izvo munhu ari muchivanhu aita zvakanaka, anokurudzira zvakanaka, saka munhu wakanaka. Saka ipapo pachivanhu ipapo ndo patinodzidziswa nechivanhu kuti munhu afa achirova, nokuti tinotozoona vamwe vanhu vachidini, vachisvikirwa. Ndo pakazobuda vanhu vakutanga kuimba paya paya. Imunofunga vaipenga? Vanhu vakatanga kungoimba kuti, "Avo ndibaba, tavaona nebhachi ravo." Vanhu votanga kuti hapana vanhu vanombonyora malines akadaro kana nziyo dzakaita saidzodzo, vachiburitsa malyrics akaita saiwawo, vasina zvavadii, zvavaona. Where there is smoke, there is fire, handiti? Vanhu vanga vatoona kuti, ah, mbuya vaya vakafa, uyu mwana zvooita uyu nekamudonzvo kwavo. Anomaona mbuya nekamudonzvo kwavo ava vari apa, ndimbuya zviya. Vachikumbiriso. Eh, vachikumbiriso, anomaona, Mwari ngaarumbidzwe, vachirova step vakaiti vakaiti. Mangwana ukanzi vashaya, ndosaka muchiona parufu chero kazhinji vanhu vanotanga kunemera, vamwe vachitora mabhachi, vana maitinashe vachipfeka paya paya, vakadii, vachiti, "Ndepani wangu chichi," vachinakigwa, ani mazvona? Ndo pakazoimba vanhu kuti, "Havo ndibaba, tavaona, havo ndimbuya, tavaona." Tavaona nei? Tavaona nebhachi ravo. Tavaona nei? Tavaona nenhekwe yavo, handiti? Saka izvozvo ndo zvinotidzidzisa, handiti ka, kuti ipo pachivanhu panga pane ukama hwavapenyu nevakadii, cherewo iko zvinowo nesuwo. Saka muchikristu wesi tiri kuti kudii? Tiri kuti muchikristu munhu afe achidini? Achirova, nokuti isusu tinobhabhatidzwa, tinobhabhatidzwa kuti izvo tife naKristu, tigomuka nani? NaKristu. Ende dzidziso yedu yekirike inotiudza kuti izvo munhu haafe achidii? Achirova. Chitsvambe chemupenyu wose, mukristu wose, kuviga mufi, uyezve nokurangarira mufi, uyezve nokunamatira mufi. Saka isusu zvataunganira pano, taunganira kuzoratidza mucherechedzo worudo, tichiburikidza nokuratidza chinyi? Matombo atauyisa, inonzi unveiling of the tomb. Saka dombo rinorevei? Dombo rinoreva rudo runoratidzwa nani? Runoratidzwa nesu vapenyu, tichiratidza vakaenda. nevakadini vakafa. Batai rudo runoratidzwa nani? Tichiratidzawo nevakadii? Makambo wafingisai nakilati eh? Vachiti zvinoda vakuru vanofamba naJesu, vauye pano. Vakuru vanofamba naJesu kupi kwesu? Nevamwe nevamwe vafundisi pano, vafundisi vari pakati pedu here nevaprofita varipo? Sumudzai maoko muri pamuri papo muonekwe. Pane vafundisi varipo nemaprofita, sumudzai maoko muonekwe. Ehe, vamwe ava vari apa apa, handiti ka? Ehe, tinavo varipo pano. Zvinhu izvi zvorufu zvokusiyiwa nehama dzedu, tinongowana nyaradzo yamazviro kwazvo kana taenda kuna Mwari. Ani muri kuzviwa? Tinogona kuita zvose, chero muchivanhu chedu tinogona kudii kuchiita chaizvo chivanhu chedu, asi ndo pamunozodotemba. Ndosugara ndichiwanzira vana mhazi ndichiti mozotanga kuti izvo vane zvinyereteketeke zvinenge zvizingwa zveuchi, motiudzirawo mhepo, mhepo agotiudzirawo ani? Ah, nherera, nherera simba chivogoodza mhepo, mhepo ozoudzani? Kuna musika vanhu. Tatodzoka zvekunani? Kuna Mwari. Saka misasa nechii yataunganira? Ndo mupiro umwe chete wakapirwa namambo wedu Yesu Kristu, unopirwa nesu vapenyu tichipirirawo navakafa. Pabatei, ndo mupiro umwe chete wakapirwa namambo wedu Yesu Kristu, unopirwa nesu vapenyu tichipirirawo nevakadi. Matombo anoiswa nevachii? Navapenyu vachiisira vakadi. Asi hatichadi kupedzera pakungoisa dombo. Basa romupristi kuuya kuhosuma zvatinenge taita izvozvo, tozviisa kunani? Kuna Mwari. Handi mazviwana pandaa ndoti kobvigwezo tisu totorehwa kakuti dai mamuchida mamuchingoya moita zvinhu zvani, asi zvakudawo boho, zvaakuda kuti izvo tichizvisuma zvaitikazvi, tichiti mucherechedzo worudo uyu, tichizvisvitsa kumaoko aMwari, tichikumbira Mwari kuti, Mwari, tarisai chido nechitarisiro chine vanhu ava nehama dzavo dzakafa. Hama dzavo dzakafa hadzina kufa dzikadii? Dzaitei nhasi? Dzaratidza rudo. Ndinozviziva kuti zvose zvandiri kuparidza zvinogona kuve zvisina maturo, uyezve zvinogona kuve zvisina chini, zvisina basa, handiti? Mukahwa vanhu vachihoti a kwa kwakarongeka, ndokwani kuno kwani kwajuru kuno kuchinzi zvaa zvakarongeka, musafunga kuti vanhu vari kutaura zvemharidzo yandaiparidza. Vanhu vanongataura kuti vahoryei, vamwei, zvimwe zvikafu zvichipakitwa, zvichiiswa mabheke, zvichiita zvichidii. Patauya wakaoma aunoparidza kokwai kudii? Iwira pamuviri tsvimbo yarova dapi. Ema muripo tatakazara, tangoti che takangoita yero yedu, takangodai. Asi chinangwa chafambigwa chaicho, makuva aya kunamatira vakafa. Kudla hako vanhu vanodi vanodla, nokuti ukama igasva hunozadziswa nechi. Dei dzimwe memba dzandiri kuona pano dzisingachazivi mukova wechechi dzatongodzidzawo pamuonde apa. Dei vanhu vane dzimba dzavo dzine makuva ari samwe varipo vari kuuchira, maindowo manodzurowo masora. Hazvifanani kuisa matombo, munogona kungononga voiwawaya mongonoisa kuno kwakanaka, kune mamwe matombo machena. Kana musiri vekuno, endai, kwete kungogara muchingopemberera pamba pavamwe, kwenyu makuva musingashongedzi. Modiwa mhai, munoite semapinda mweya muchingoti, "Ah, baba vari kurukwa." Kana ndareva Neomwe shoko raMwari rinofanirwa kuti challenge, animozviwa, rinofanirwa kuti vhundutsa. Shoko raMwari rinofanirwa kuti varura nokuti parimwe ruvara. Kana kuri kwokuti ndaparidza zveiti zvechokwadi, zvinoonekwa nesanduko mukati medu nokuenda kudzimba dzedu tichinorangarirawo vakafa vedu. Navo vati vanobika zvinonaka, asi batai shoko raMwari riri kuvarurei, riinde munene, muve vanhu vorugare uyezve vanhu vorunyararo. Animozvo hapana zvazvinobetsera kuungana tichiti tiri vanhu vorudo, asi tiri vanhu vehondo, tiri vanhu vehasha. Vanhu vachaunganira apa vari vanhu vanoparidzigwa nokuzikanwa norudo uyezve nokuita zvakanaka. Hakuna musha usina zvawo, hakunawo munhu asina zvake zvaano. Ndosaka chapreza iko zvino akati, "Iwe neni tose tiri vatadzi, asi chingoti rangu zita ndo rakareruka kudii kuvada kuritaura nokudzisavo chiremerera changu." Mabate wedza mumufarira, ndada kuti mufarirei. Ndati batai mashoko anotaura kuti iwe unongoda kungoona zidanda riri muziso mevamwe usingaoni rako. Saka isu ngativavarirei kuva vanhu vakanaka. Iwe unoziva zvaunohwa kuda muupenyu hwako, asi iwe ukafa mangwana tinokurangarira nei? Pane kuti tiokuisirai matombo, tichadzvara muhwa pamuupenyu, kurangarirai kuti, "Ah, ipapa pano muhwa apa, haa, vanga vasingaiti ava, ndosaka takaisa muhwa." Asi tarirai matombo aisiwa, chero maruva kana aripo achaisiwa, muchaona kuti maruva akanaka. Zvose zvinongoratidza chi vana mai vakakura kare muripo imi, ndiri kukuonai. Kare kare maimbowa Leonard Dembo, handiti? Maiti mukaenda kuSalisbury ikoko mainotogwa kana snap atsvaka numba iko zvino kune mablack and white aya ekuti baba vanenge vakadaiwo kana chinyi, imaimai makagara makabata mwana, baba vakadaiwo vakamira paside. So kana kadust coat, ndikuona madhara ari kuseka, kadust coat kakabatwa kakadaiwo. Ndo pakaimba Leonard Dembo achiti, "Kureka dhiya wangu, tapesana, ndotokuona pamufananidzo." Saka maidzoti mukanoona mufananidzo hamuchemi chi hamuchemi mufananidzo. Muri kuona chinyi? Muri kuona zviya zviya zvamaiitigwa kare, zviya zviya pamwe muchiri muHarare Gardens kuSalisbury, handiti? Pakutanga kumanukunyu kuti, "Ah, ndini here? Ah, ndaenda kuBhuruwayo, dai ndikaudaiwo." Mufana wangu ndiani zita zviya? Marimbe uyu. Iwe Marimbe, ukapa musikana wako rozi iwewe, handiti? Kana mudikani wako wamupa rozi, handiti? Tongowana akatarira rozi riya, pamwe oti akakusekerera, uri tongoti ari kusekerera rozi, ari kusekererani? Taurisa. Rudo harutsananguriki nokuti ndiMwari, asi tinogona kugutsanangura nemamwe actions atinoita, hatimawa kupa ruva. Munhu haachagumiri pakungoona ruva wongoti, "Ha, ruva iri iri." Batai mawe kutenda cherima, kutenda chi. Saka nesuwo tikaona munhu achinochema nhasi kana kuti achinotarira paguva achichema, achiti ari kuchema guva, ari kurangarira, ndangariro dzinomutora dzoenda dzonoona uya mufi. Saka matombo ataisapo, isa atinogumiri pamatombo, handiti? Zvakafanira uri kuenda kuHarare kana Masvingo, wosvika pakati Masvingo 20, wotenda Masvingo, ndokuwana wakadaiwo pari kuti wasara nechi. Saka a sign signifies, handiti? It points beyond what dombo. Hatimiriri kuona matombo, tiri kuona vano rudo vagadzira chi matombo. Saka nesuwo tauyavo nezvimwe zvinangwavo vamwe zvatavuyira, handitika? Asi ngativonei chi aa rudo, toona chi hatigumiri pai. Ukadla sadza hauiti sadza, asi tinoti sadza rinopa chi upenyu. Saka unomboriona here kuti sadza iro ero ero ero, a ndakufuta iko zvino, ndakukwakwamuka, kana kuzora mafuta, kuzora mafuta kudaiwo, unomboona here kuti ayo akupinda, apinda patop layer, akuenda palayer iri pazasi, kana rakuno zvinongoita zvoga. Saka pamuchatanga kudai baba, rudo gwacho guripi pamaruva achona? Izvozvo zvatatoita ikoko, kuuya kwatatoita, tatotadzira rudo mburi, taratidza rudo munharaunda. Vamwe havazvioni, vanoonawo zvavanovona. Hatina basa. Imbwa sunirani pamwe chete zvimbwanana, chimwe ndo chinotanga kusunura chimwe chisati chasvunura. Mhengo dziri mumuti umwe chete hadzibvirani musi umwe chete, asi dzose mhengo umwe noumwe. Vamwe vanodyawo ari maganga, vamwe vanodyawo zvadi. Saka shoko raMwari randotaura muzuva ranhasi rinogona kuve richirwadza vamwe, kana richidini, richibaya vamwe, handiti? Zvakaita saizvozvo hazvina basa. Kuchechi hakui kuonakidza vanhu. Kuchechi kunouya koubetsegwa vanhu kuti vazvibetsere, vave vanhu kwavo, vanhu vano rudo, vanhu vanoitirana zvakanaka, vanhu vanofambidzana zvakadini, zvakanaka. Kana muri vanhu vano rudo, itiranai rudo, itiranai zvakanaka. Tinoti avo vose vakabata basa iro, aiwa, ngativatendei, titi Mwari vachiti zo vabvawo kudzimba dzavo vane makuva asina kugadzigwa. Ah, vedu we, dzidzai pamuvonde. Tarireiwo zvinoitawo vana vavamwe. Kana hazvihofanani kuisawo machizvingerengere zviripo, handiti? Imi ndai munoita zvamunokwanisa, Nyika yeZimbabwe inoshamisa, ine zvinhu zvakawanda zvatinogona kushandisa: miti, matanda, matombo, chini. Tine umisha hwakawanda huri matiri umu hwatinogona kunoita kuti tiyeuke hama dzani. Izvezvi hamuchazivi kuti guva ramai venyu riri papi, rakaita sei. Muripo pano, asi muri busy kuti kune vana venyu, "Ndirangarirei." Mukarega munotenda botso. Ndai mugonogadziravo muumambo hwavo. Tichinamatira vose vakakwanisa kuti vave vanogadzira matombo ava, nokuti vanhu vose vaungane neumepo hwavo, kuti Mwari avaitire zvakanaka. Pane ukama hwavapenyu navakafa. Hatikanganwi vakafa vedu vose, tinorangarira hama dzedu dzakafa dzose. Ndinogara.